Right. So, Shaida. Today so. Right, Shaida. I don't know. Right. So, Heda Ashika. Ndakanaka ere nhasi. Ndakapfeka red ka. Ya. Mbamuru kutonora. Ipuka Dlamini hanze sibangwana. Hello. Dlamini unochena ka Dlamini anochena. Thank you so much. Right, guys. Hands right suits you well. So right. Mira ndikuudze guys. Suda waste time. Ndikadaiso ndiende flat. Pane ma rules asiri official. Nasi ndatenga ma apple ayanouya akapfigirwa mamenda anenge akamboshamisira nei maapo ekuuya akapfigirwa aya ndiziti chii chinoshamisira paari but ndambira kuti vanhu vangosvika 6 ndodaita live ine vanhu vashoma maapo ekumax and spencer anouya ari muchikwende tudiki ugadzika timbonzwa dei twakadibwa shuga. Right guys, pane marules andanyora pasa. Andoda ngotibetsera ne. Anosvika umeni. 20. Ma apples of private school. Ndikutozvinoti. Ma apples of private school. Ano yakabvaribwa kumana mubhokisi. Max and Spencer ndorambo shamusiro. But ari juicy. Right guys. Ndingoti chochocho. Ndimbodzikira che yakakwiririsa kai. Right. Muupenyu hwako iwo semunhu ukasangana nemunhu anokuinspire ita iye inonzi nechirungu emulate them. Kana ari aspirational, munhu anoinspire ari aspirational. Kana pane munhu anobvumidzwa kuteedzera, munhu ari aspirational. Kana pane munhu wasingafaniri kumbotamba naye is a fool. Ukaona munhu ari a fool, munhu akapusa, usatamba nemunhu akapusa. Usambofa wakatamba nemunhu akapusa. It's a big so kune munhu anofanirwa kungoavoida. Munhu ari fool, ukangoona waita best friend a fool, ukaramba uchitamba ne fool, so ari aspirational, tevedzera ende famba naye. Pane vamwe vanhu vamunodisisa, they are perfect kune zvimwe zvese, but vari mafools. Ukatamba nemunhu a fool, ukasarikwezva kuti ripezerera clever, iwe ndiwe uchatoita fool. So usatamba nemunhu ari evil. Munhu ari evil ukamubona mutize, evade them. No, the reason. But as evil one day. No. Munhu ari evil ano attract evilness life make yopezera vene kwauri we friend yake. Ende munhu ari evil akati hatirovesva naizvo zvisina zvazvaita uchifamba naye munogona kuzoroyewa maamese iwe usina kuri waingofamba naye
So munhu ari evil muavoid by all means, or else unogona kuita ndogara ndichiudza vana vangu, udzai vana venyu izvozvo, musatamba nemunhu ari evil, nokuti kunozoitwa inonzi mistaken identity. Wonzwa mwana wako ashutiwa muLondon, because aifamba nemunhu akamborova umwe mwana asati afungwa ndiye. Munhu ari evil nemunhu ari stupid, avoid them. Don't even, ukangoona a sign ye-evilness, ukangoona ndoda tamba nemuroi agondiprotect, no, an evil person afaka kuprotect, anokudya iwewe. Munhu ari evil kurerai mbwani mukaka, aya munhu yakaipa nemoyo wakaipa zvokuti bati shamwari yangu anodya iwewe, anodya vana vako. Munhu ari evil anodya vana vako. So munhu ari evil muivhete, don't even wakangoona paine an honest person mulife mako, pangava pabusiness, mungava mukampani mako, promota munhu iyeye. Ukaona wasangana nemunhu ari honest mulife mako, boyfriend chachayo, inoti yakutadzira yoita honest, roorwa shamwari. Uritsvaka munhu wekuroorwa naye. Ukaona munhu ari honest with you, munhu ari honest with you, an honest person, hapana munhu wekutsvaka wekuroora senge munhu ari honest. Kana ari pari pacompany, promota munhu ari honest. I'll tell you later. Mira ndikuudza nemhaka iyo. Munhu ari honest akaitwa boss, kana pachibiwa pacompany, so unongonzwa akaudza boss, bvisai nhingi pabasa. Kuzvari kushanda musha? Boss, bvisai nhingi pabasa. He is an honest person. Ari kuona dishonest. Munhu ari honest. Mistakes dzamunoita mese pamacompany enyu, shona macompany enyu asingabudiri, munorega kupromota vanhu vari honest. Ndaimboshandira imwe company inini, hai ndiri honest, ina handigoni kubaka nasocks, maybe ndichazogona later. So zvaita ndizvo ndaigona kutaura, ndaona senge manager vatora chona vasina bhadhara. Manager wozoudzwa, vaiti manager vachona vasingagoni kumanager, ndaimuvhiwa ndatransfer, ndadini ndatransfer. Vaiba namamanager vaigara namanager, ende company yaidona zvokudona zvazvo. So if you find an honest person, promote that person. Ukanyengwa nemunhu ari honest, usingamude, try by all means kumuda. Honest yakakosha zvikuru kuru kuru kuru. Ndoda kuudza kuti honest zvinorevei. Unoona munhu ari honest akaita sei? Munhu ari honest haatangi nongova honest kwauriwo, anoita honest with himself. Munhu ari honest ndiye munhu anozvibvunza, but inini dendaitirwa zvinhu zvandiri kuita izvi, how would I feel? Munhu ari honest anowanzoita empathy. Regai ndimbotsvaga definition ya honest ndikuudza kuti zvakamira sei, maybe mungatobetsereka. So ukaona wapindiwa nemunhu ari honest akashata ka, imboignora zvebeauty nehandsome. Tuvarume twakanaka tumwe twacho tine mwoyo wakaipa zvokuti. Ndikupe definition ya honest. So an honest person is someone who is free from deceit, someone who is truthful, someone who is sincere. Munhu ari honest hakuhuriri mhaniwe. Uko munhu anyengwa, handidi murume haudi murume anohura. Nyengwa ari munhu ari honest. Hakuhuriri hazviite. Munhu ari honest anokuheta iye, anogona kuti inini nozaka handidi vakadzi vakaita sewe. Ari honest akuudza chokwadi. Munhu ari deceitful anokuudza vanhu vese vanohura vanozva vanoita. Do you know why vanhu vanokuhurira iye vachidai? They are dishonest. They are deceitful. Anokusekera, I love you baby, I love you. I love you so much. That's deceitful. Hakude. Anokuhurira. So if ever you want someone and are faithful, tsvaka munhu ari honest. Usatsvaka vanhu vari honest havauyi vakanaka vazhinji vacho, vamwe vacho vanouya akatoshata. And vanhu vari honest havauyi nestructure yaunoda futi kazhinji kwacho. Saka wazoti fidzo ndakuudza kuti usingadi murume anohura umuwana, usingadi mukadzi anohura, tsvaka munhu ari honest. Iyo imwe yava homework yako kuti unozviona sekuti ari honest. Ndada kuudza, free from deceit. Unozva munhu ari honest angona kuudza kuti aiwa mandipa change,
mandipa change yakawandisa muno. Achida kufuma, munhu ari honest, even achida kufuma akawina lottery. Ukamuti imi lottery ticket renyura wina. Anokudza no, handinambotenga lottery. Mari ndinoida zvamutaura chokwadi, but handinambotenga lottery. Ticket harisi rangu. Manje munhu ari deceitful. Oh, ndipe zvenye. When are you paying in my account yangu? Wakaritenga kupi? Ndakaritenga last week somewhere. Ndakaritenga kunyeba. Vanhu vari honest vanoda zvinhu chop. So if you find someone, and no, vanhu vari deceitful, munhu ari honest, promote them pa company yako. Kana usina company, promote them pa friendship yako. You'll thank me later. Kana une ma friends ako 4, uchishaya kuti uchoose upi, tsvaka ari honest. Munhu ari honest anokudza kuti Fidzo, dumbu rako riri kukura, rakati kurei, but Fidzo, we can do something together to work on this. Munhu ari honest asi deceitful. Zvine munoda ma friends anoti, you are like this achikunyebera. You are like this. Oh yeah, wakapenga Fidzo, hauna kupenga. Munhu ari honest anokudza kuti unozwa situation yatiri ino yes, inomira mushe. Rega kuita live Fidzo. Hazvina kukumirira mushe. Fidzo. Munhu ari deceitful, tuka munhu, enda pa live, tuka iwe, tuka. Unyatsoona kuti uri kurohwa. Munhu ari honest anokudza sha, timi tiri kurohwa pana pa fight yemuroad. Taiti nema friends tatiri honest. Taiti kaona fight iri muroad chirwiwa. Tikaona kuti wedu ari kurohwa, tainobata. Kana wedu achiwina taimira so. Kana tikaona wedu akurohwa, muri kurireka, tatiti muri kurireka, unochibata iyeyo ari kurwa naye kuti asavhika, musarwa kuti wenyu ambotsiva. Dzimwe nguva itobata wakadai wakamusundidzira kuti akafesa wedu tetida kuti arove ziso titsive. Then guys, chirega kurwa, chirega. We are faithful, we are honest to our man. Shamari takubata tosarohwa. Tatega wozomudza kuti munhu ari honest hakubudzire pavanhu, anokudza mamega inzwa kabebe. Paya patadhila nevana paya. Aiwa, pane patakanya paya. Handida kunyebera ungandivenga zvakumudiwa wanga, but paya takanya mwana tasingafanira kumutsiura sezvazviya murume wangu. Munhu ari honest hakutsiuri pamberi pevana achikudegrade. Vamwe vanhu vamunavo vanokutsiura vanokudegrade pazere vanhu. No. Munhu ari honest. Ari honest to themselves nekwauri. Honest haitangi kwauri, inotanga pandiri. Am I honest with myself? Ndiri honest here nezvandiri. So wakazowana munhu ari humble manje. Treasure that person. Munhu ari humble ari bold. One, humbleness haikuro yese. Ndikanimbokupa example yehumbleness. Fidzo nemari iwe. Munhu ari humble even kana nemari unogona Fidzo nemari. No. Hakana. Ngoita ngokeya. Wadoivheta muroi. Muroi andoenda achiti baba vanokeya taimoti vane mari, ana mari uye arikeya. Iwo kusada kuti humble manje, mari ndotori imwe iwe, ndotori nemwe mubhenki iwe, ndokona kutotenga mbudzi kani iwe, ndokona kuti vavengi vanoona. Humbleness inobetsera. Vamwe vanhu vanofunga kuti kuva humble ipoverty. Kuva humble kushowa kutambura. No. Humbleness sometimes kuita thank you. Pazvinhu zvaunongoziva kuti you didn't even need to thank someone. Thank you so much. You are humble. Even chinhu chawaita iwewe, munhu akakuti thank you unogona kumutenda iye. Unochimutenda because you are humble. Uri kumutenda zvaakumeka kuti ufile. So that person ari humble. If you meet a humble person, you need to treasure them. What do I mean by treasure? Muchengetedze mukakona keupenyu hwako. Munhu ari humble, you need a humble person. Munhu ari humble anokutsiura kana zvinhu zvoda kuita spill over. Mafootballers akatamba nevanhu vari humble akabudza no unoziva kana wagowe saka chirega kuzvirova dundundu because it's a teamwork. Vanozorega kukupasa. Ukatamba nemunhu ari humble anokuadvisa unoziva kuti career yako iri kubudira so uri kubetserana nevamwe. Ukanyanya kudai kuzvikudza vanhu vanozorega. So tamba wakadai. Munhu ari humble anoattracta, ane wisdom yekuziva kuti hauzviite zvinhu wega. So munhu ari humble mukwededze padhuze. Kana ukaona wasangana ne a leader, respect a leader. I'll tell you why. Munhu anolead, even lead wekuchechi. Kana munhu anoti ndiri manager wekubhekari, inzwaka mira ndikudze. Chero manager wekuma faucet kumagadi chako. Any munhu anongori manager respecta munhu yeye. Mira ndikudze uchazozviza later.
respecta any munhu anongori manager. Even ku-care home, ndiri manager we-care home, respecta munhu iyeye. Rimwe zuva mai vako vachadaenda nursing home, uye munhu ausina wakadisrespecta, unokarwa ngoti ndiso zvimai vangu kunesa. It's a stupid example, but munhu wese ari leader anogona unozomunida pamberi apo. Ndina basa nezvepolitics. Utanga kuti vanhu vepolitics handivarespecti, maleader ana basa. Pane pakuchazosvika pekuti dzimwe nguva unoda kupinza chinhu nekuplumtree, panodiwa munhu anoleader kuti akumiririre, kwete corruption. Munhu anoleader, maleader, munhu anotamba ane maleaders padhuze. Ukatamba une vanhu anoleader zvinhu padhuze, haumboiti poverty. I'll tell you why. Unogona ita umwe hama yako iwe yatambura isingachikoro isingagoni kuwana basa. Leader anogona kuti apane kamwe kaposti karipa togona kumcreate because you are in good books with the leaders. So munhu akaita sa-leader, treasure a leader. That leader, honor, respecta ma-leaders. Hapana chinhu chinofadza munhu anoleader sekurespectwa. So izvo zvose hazvikanganwa. Chimwe chii, ukavona an old person, help them. Indine system yedu ndikaenda kuZimbabwe kana kupi, ndikangona munhu wechikuru akabata chero begi, chero chinhu zvakuda mubetsera. Vanhu ivo vaya vari old vaya vane mablessings akakwanda sterek. Thank you yavo hainofanira nethank you yechimwana chine 15 years. Ukabetsera munhu ari old, ari 90 akati thank you, pane kamwe kaprayer kanogona kungoita so kari meaningless, ungona waita makomborero pamberi apo. That's why kanoshanda kuma nursing home, ushanda nevanhu vari old, always respect them. Respect them. Help them and respect them. Zvinobetsera. Vanenge vane imwe information yakadzika yavangu vachida kutofa nayo. Yes, iye nursing home anogona kukuudza imwe information because aona kuti you are helping them. Handingafi ndisina it helped me a lot pana sekuru vangu. Sekuru vangu inini ndakavahelpa vakuchembera vakumuchata. I don't know somehow kumusha kuti zvangoitika ndini ndege ndakamhanyiswa indaona sekuru chipatara, indaona sekuru, and I just happened kungova ndangova main actor, but ndandiri mwanana. Handina kuziya something happened ipo pana sekuru vangu vavo. One day ndavavhizitira muchipatara, it was routine. Zvaitondibhora, to be honest, I don't wanna lie. Ndasingade one teenager ifarire zvomuchipatara. Ndingoda kunhu kune mabhebhi chichichichi. Sometimes ndaingoenda ndichitoti visiting time day yachingopera ndavasiya sekuru. But there is something chavakaita sekuru ndigere navo muchipatara umu. Vangoti sebera panapo garapo. There is something that was life changing that my grandfather said to me. Havanofa ipapo, havakatozoita vakadzokera kumusha vakatombozogara, but that thing chavakangotaura kuti vataura kuti mbiyandibokublessa mupano, mbiyandibokublessa muzukuru wangu. It didn't make sense to me. Ndakangoenda ndakatofinya muzamene, ndakangoenda ngamira pasaidi. Muzukuru wangu ndakublessa. Inini papo ndasingazivi kuti zvandiri kutoita zvine effect. Unoziva kuti muchipatara muri lonely. Vakanga vabayiwa munzwa meziso insisa that. Kubva ipapo ndangona zvinhu zvangu zvingovhurika, so zvaingovhurika. I don't wanna lie, zvinhu zvangovhurika. Even now zvinhu zviringovhurika. Vakatozofa zvavo, but zvinongo. So when you meet old people, help them. Trust me, help them. Rimwe zuva chati uchibetsera chemberi kunursing home, unoshamisika ichikuudza kuti pane mari yandoda kukusira, kuti hazvibvumidzwe, kuti no, ndoda kukusira mari iwewe. Mwoyo wangu wandiudza ndikafanira kukusira mari iwewe. Variko vanhu vakaita life yakadero. Zvikanzi vanhu vakapindira malawyers kuti iclient haichina kumira mushe mupfungwa, ndiye wandoda kubetsera uyu. So usaibira client, help them. Vanhu vakuru vanoneeda help. Chimwe chandada kutaura chero, ukaona vana wako kana siri wako, just educate them. Ita policy yokuti ukangosangana nemwana unobva wamudzidzisa something. You don't have to teach them direct. Unogona kudzidzisa mwana wasangana naye somewhere how to love children by loving your own kids in front of them. Waona mwana akangozvimirira panditi, you can call mwana wako yoti, hi, kumwana wako, come give that mommy hug. Mwana waticha something ipapo. Mwana uyu kana asati ambopuwa hug kumba kwake, akutozoti kuya kune vamwe vanhu
vanovaga vana vavo. So they so easy to teach vana. Dzimwe nguva vakamona achistrugula mwana, dzimwe nguva vakaona mwana akabata paperback zvisiri izvo, vakuru vekare vaizviita musha kwedu. Dzimwe nguva waibata paperback wakadai, waiuya vokukwenya zoti aiwa bata wakadai. They've taught me something. Lesson iyo unoitidzidza uchitokura. Hausambozviona kumusha. Dzimwe nguva waingodzidza something. Kumusha kudhara tichikura waiti wangohang around vanhu vakuru, waitobva wadzidza something. Vanhu vakuru vakudhara vanga vane wisdom. Vaiko zvino isu hatichina wisdom. Vana anogona kuuya kumba kwenyu for a sleepover agodzokera asina chaadzidza. Ngazviperezvo. Vana ngavati kana vakauya vakahang around you, adzokere vadzidza something. Mom, we learned how to speak English. Oh, mom, we learned how to cook chibage. Mom, we learned how to cook salsa. We learned something. So if you meet children, educate them. Ngano dziedze, let me tell you. Ngano dzaidzidzisa. Let me tell you. That's when ende kumukana mbuya ende. Mbuya waita ngano papa. Ngano yaive education system yakapenga. Zvese zvatiri zvizhinji zvacho ingano. Unozwa ikuru uchinzi, ukasa respect vanhu vakuru, unomedzwa neshumba, pane vana vakamedzwa neshumba. And we grew up believing that. Watodzidza something. Kuti vanhu vakuru vanoremekedzwa. Vana vekunana Europe ava, vamunoona vasinga respect vanhu vakuru, vakaleka ngano. Kungoshaya ngano ikoko. Vakashaya munhu aivaitira ngano. If you, number 4, ukasangana nemunhu ari wise, when you meet wise people, study them. Mulife mako ukangoona munhu ari wise, study them. By studying a wise person, you become wise. Iwe ndiye unoziva munhu ari wise mulife mako. Kuno mumwe munhu anoti, but munhu ane kamwe ka lifestyle kaanongoita, so ane kamwe kakurarama kaanoita akachenjera munhu. Study them. Study life yemunhu ari wise. Start the life yemunhu ari wise. If you meet young people, nabotaura children handiti, my young people, ukaona vana vechidiki vachitamba bhora paground panza, inspire them. Vakagona chidobiso ndi usingavazivi, well done. Vabereki vedu vekare vaizvigona izvozvo kuvana vevamwe. I remember taigona chingotamba bhora, so ungona murume ari kukuchira maboko, he is not even your relative. Amira murume ari kukera muchitamba bhora, waingona murume achikuchira maboko, so wakabata muchiona okukuchirai maboko, isi hama yenyu. Zvoni maitosana muchiti vaya vanga vachichira ndiani, you didn't care, but they were inspiring you. Ukaona mwana achidraw something, uchidarika ukaona mwana achita art parody, inspire them. Ukaona mwana wechidiki achiridza gitare parody, inspire them. Vape kana dollar. Mupe some. Unoza dollar rinomeka pamwe ndio musanga achiti nhasi ndikangoridza ndikasangowana $2 ka andichadzokeri kunoridza parody futi. Ndo vamwe vana vanopedzisira kuti vama-top musicians ivo vaiva. Nokuda kweinspiration yawakaita usingatombozivi, kakungomuappreciate, your music is so good. Chembere dzinozvigona, and iculture yedu tiri kuzvirasika zvinhu izvozvo. Kudhara waigona ngorumbidzwa nemwe mbuya yausingazive. Kudhara waigona ngorohwa nemwe mbuya yausingazive murodhi ukaita musikanzwa. At the same time ukaita zvinhu zvakanaka, waigona ngorumbidzwa nemwe mbuya yausingazive. Ramba wakadaro mwanangu wazviwa, toda kugorora muzukuru wangu. Apa utombozivi ndi mbuya vekupi vaingokuencourage, utongokuencourage, wotoinspire. So if you meet vanhu vari young, pawavaona, inspire them. That can make a huge difference. Because when you inspire munhu ka, anga achida kudonozvipuraya chako chako. Mwana akashinga kuti I'm useless, anogona kuti afunga kuti but ndarumbidzwa navaya mai vandisingazivi vaya. Vandirumbidza, I'm doing something right. I am doing something right. So if you meet young people, inspire them. If you meet children, that educate them. But ukasangana ne-old people, always help them. Pangava pa cash machine, usavatorera mari dzavo. Kana uchidaita munyama mukuru, bira munhu mukuru, tsotsa munhu mukuru. Misodzi yavo ine power, ikachema aite. So don't steal from old people. Help them. Right? I said if you meet a wise person, or if you have a wise person in your life, study their life and add to your wisdom. Unopeswa watu more wiser than them. So your leaders, I told you, respect. Even the Bible says respect your leaders. You want to know? The Bible says respect your leaders. Okay, wait, I'll show you this. Bible arinyebe. Listen, my leaders, ndakudzai reason. Kana machango shikapa live. Leaders have to be respected. Leaders have to be respected.
zviya zvokutorespecta zviya zviya mubhaibheri chaimo chaimo pane mavhesi andichaverenga akati wandei. Kuna Hebrews 13 verse 17 yaiti, obey your leaders and submit to them, for they are keeping watch over your souls as those who will have to give an account. Let them do this with joy and not with groaning, for that would be of no advantage to you. Kuvenga a leader, it's no advantage to you. Kusarespect a leader, it's of no advantage to you. Vamwe vanhu vamunenge muchiti maheroes vanenge vangodisrespect a leader. Munhu anokwanisa kuendesa mujere. It's stupidity. Kungonodisrespect a leader, munhu anokwanisa kungofuma akakukanda mujere. Vakawanda mubhaibheri vanhu vakangofuma vakangoiswa mujere. Unogona kungodzi 7 years kaiwo. Waita crime isitombo crime futi. Nekuda kwepamuromo pako kungovenga leader, kuti leader unongokwanisa kungoignore. I would rather ignore a leader than disrespect him. Especially uri ndiri kudiaspora. Mumwe musi uchadaenda kuZimbabwe. Zita rawo ungoona disrespect yakaita musi yakupinza panata isireva. So it's always better kungorespect. Iro Bible wrote that would be of no advantage to you. To disrespect a leader is of no advantage to you. Hebrews 13 verse 17. First Timothy got, let the elders who rule well be considered worthy of double honor. So varipo ma leaders asinga rule well. Varipo ma leaders asinga rule well, but you don't challenge them. Kana ukaona kuti una leaders asinga rule well, ignore them. Ingorega vaita zvari kuita. You've got no power to change them. You know? So respect them. Even if you church vaya vana elder vaya. Varipo vanozo deserve. Some of them, let the elders who rule well be considered worthy of double honor. Ndiyazokutsanangurira kuti chii chinoitika pakurespecta munhu. Pa number 9 mundiremind ndokuudza kuti kurespecta munhu kunobetserei. Ukaona munhu ari worth a respect muupenyu hwako, ndichazokuudza kuti kunobetserei. Ndakuverengera imwe. So Hebrews 13 verse 7, remember your leaders, respect them, consider the outcome of the way of life, imitate their faith. Even my leaders at church. When they were not Exodus, honor your father, honor your mother, that your days may be long in the land. Ndoye gavesi yakataura kuti ukaita iyoyo ukaita unorarama longer. If you don't honor your mother, mom and dad, I will live long. Cheka vanhu vese vasina kuita honor their parents, they don't live long. The Bible says it. Zviri kuna Exodus 20 verse 12. Kudza baba namai vako kuti mazuva ako epanyika awedzerwe. Zvakanyorwa mubhaibheri. IBhaibheri rakanyora izvi words from God chamo chamo. So Peter yozoti 2 Peter, 1 Peter 2 verse 17, honor everyone, love the brotherhood, fear God, but honor the emperors, honor the leaders. Kunga respecta. Hausi kurespecta zvito zvavo. Kana leader achikubatira chidini pamwe unoziva leader anouraya, no, hausi kurespecta. Hausi kurespecta kuuraya kwake. Uri kuona position yake. Leader wako uyu anokwanisa kubuya akakuti uyu munhu ngaabude mujere uyu. I don't care kuti mhosva yaparande, ngaabude munhu uyu. Nekuda kweona yako. Vamwe vanakidza kungo challenge ama leaders, challenge ama leaders. Ma leaders anokwanisa kuburaya. Unoziva leader anokuburaya ukarova iwe. Do you know a leader can kill you if they want? I'm British. Unofa ne British yako iwe. Leader kana kada kuburaya. They can do that. So why would you do something stupid, disrespect or dishonor that leader? Ngu challenge unyora pa internet. Zvono zati unokwanisa ngo disappear. Vanga nasingazvizi. Leader. Any leader kwete kunyika any leader kana kada ngo disappear unongovhaya. Saunoite pamuromo na leader usina power yacho. Kongonyarara. So honor your leader. Just ignore. My leaders anochinja. Takakura singoziva one leader zvotoona munangagwa patona zvinongochinja. So imagine vanhu vakadisrespecta aivapo kudhara vakatofa. Dini vari vapenyu pamwe nhasi. You don't know. So just honor those leaders. Pay careful attention to yourselves and to all the flock. In the Acts 20, the Holy Spirit made. Take care of the church, which he obtained with his own blood. Philippians 2 verse 3. Do nothing from rival or conceit,
but in humility, count others more significant than yourself. Kungorespecta vanhu. Handisi kuparidza saka iyi ndapedza nayo toenda pane imwe yachona. So honor your leaders ndataura. But if you meet foolish people, avoid them. Iro ibenzi iro. Unochi ukaona benzi richitamba nemavhu richingoposhera poshera, don't ever go near that benzi to watch. This is wisdom. Foolish people should be avoided at all costs. Ukaona a foolish driver, don't kwira mota yake, unofa. Who is a foolish driver, Leon? Any munano driver akadhakwa is a foolish driver. Handine shamwari dzangu dzino driver dzakadhakwa but adzimbobonderi. Yeah. Because musokubondera iwanisha. There is 49 days for the thief, but 1 day for the police. So avoid foolish people. Undaza kuti foolish people ndevapi? Musangana navangu shamwari dzako dzinoti hai wabo chisiri kufa ndekupi AIDS yacho inoburaya but even accident inoburaya anyora iburaya hai wachero kusiri kufa ndekupi. That's foolish. Munhu yari foolish, don't run. Usatamba nesquad idzodzo. Kusiri kufa ndekupi hai wabo hai. That's a foolish. You want to know foolish people? Kuseva mari okay don't la zviripo izvo zvino. That's another foolish person. Uyo foolish person. Tinogoendere kumunda hai wavo tongozotenga foolish person. A foolish person haatauri zveinvestment. A foolish person haaite zvinhu zvine reasoning. Avoid them. Teaser. Chichim. If you meet an arrogant person, ignore an arrogant person. Don't do anything else. Ignore them. Arrogant, munhu akaita sei? Let me tell you definition of arrogant. Ndoda kuti muite zvinhu zvive a bit good. An arrogant person is a person ano-exaggerator his own worth or importance to people. That's an arrogant. Iwe ndakapenga inini mukadai hamuiti mukasatemba neni hamuende kuzvichava noko. Nawa shamari ndiwe saka ndione ndege inoenda zvishavani, ndiwe futi une bhazi roenda zvishavani, ndiwe futi une mota inoenda zvishavani, ndiwe zvishavani yacho here unondudza. That's an arrogant. They exaggerate their importance. You have so many arrogant lovers. Avoid, ignore them. Ausatomboona mudiwa iwe haufa kuona murume akaita seniwe. Iwe ukadai neni unenge watodai the best. I'm the best you can get. Iwe. That's an arrogant guy. You are exaggerating. How do you know you're the best? You don't know limit yangu. How can you know you're the best woman you can ever get in Dini or Fidzo? The only best woman you can get. Shamari, you are replaceable. Don't ever be arrogant. You can be arrogant. How do you become arrogant? Regandimi ignore. Ashangodzoka chete. Uyu. Regandimi ignore. You're being arrogant. Vanga ne vakakuignore vakadzoka. Vangani wakaignore vakadzoka. You are exaggerating your importance to one's life. Shamari, pota uchiona pamwe paunonyengerera munhu iwe. Handimufoneri achanditsvaka chete. Yeah. If you look back 2 years ago, 3 years ago, panongo munhu wawaidisisa 3 years ago kuti waiti ndofana but aripi izvezvi. After aenda munhu wakadai nongofuti munhu hana ikarova kaniwe nehagu kafara but aripi munhu each time you're getting better and better and better and better. You're meeting even better people. Don't hang around arrogant people. So arrogant people show the offensive attitude of superiority. Kune arrogant leaders as well. Vanomira Zimbabwe ino ndindakaisunga ndindakabata Zimbabwe but Zimbabwe yacho inongoriko. Kune vaidero ichiri Rhodesia vakafa vakaisiya, vakadero Zimbabwe ikafa vakaisiya. Arrogant leaders, arrogant people. So ndakupa definition ya arrogant. Anogona kutobelieve kuti zveshua you can't do without.
iwe nyange wakanaka sei shamwari, nyange wanga wakabata marriage yako sei, don't ever think that you were the best in his life. Mumwe munhu unomuramba, kumuramba chako kumuramba setsvina, so agonaona a nicer person akutozobudira kukunda futi. So avoid being arrogant. Takaona vanhu vakawanda vakasiya vanhu nearrogance iyoyi vati worse off than vachine vanhu ivavo. So if you meet arrogant people on the street, don't say anything. Munhu ari arrogant can embarrass you in front of people. Munhu ari arrogant hauna mota iwewe, you don't have to say ndinayo. Munhu ari arrogant can go and download my paperwork ako ese just to prove kuti hauna mota. So munhu ari arrogant anogona kuita maximum effort to embarrass you. Zvisingamupi mari, zvingamupi just to embarrass you. So if you meet an arrogant person, ignore them. Okay. That's the only cure. Munhu ari arrogant ukati une mota iri nani kune yake, munhu ari arrogant iwe akati ndine mota yangu Renault Laguna, akatoti ndine mota yangu Vauxhall Nova, kana ndine motikari yangu Vauxhall Astra kana chichichi, iwo but ndine bhima kumba kwangu. Munhu ari arrogant anoenda kunoresearcha bhima yako. Usatomboona mwana anoresearcha life yomwe munhu ouye painternet ipapo aresearcha life yomwe munhu kuuye achikupa madetails, ningi akazovata kwanhingi, akavata kwanhingi, anovata pasi, imba yake haina mubhedha, imba yake haina. They are arrogant. Vanofunga kuti kukudzikisira iwowo zvichakwiridza chikero chavo. Most arrogant people vanofunga kuti vakakudzikisira iwowo vanokwidza chikero chavo. So the best way to deal with an arrogant person is to ignore them. What I hear. But are you not arrogant yourself? Dzimwe dzenguva unogona kuve arrogant usingazvizivi. How do you know kuti uri arrogant? Ukaona iwo une mufungo kuti unongofunga kuti ndiwakapenga, ndionoita zvinhu zvifaye, you might be telling the truth, but be very very careful. Uri pedo pedo nekuva arrogant. Kuna mumwe munhu unozati waunokwereta mari kumba kuti ndikweretewo $50, ndikweretewo $3, agopedzera ava arrogant zvazvokufunga kuti life yako inodepend on them. Paanokusiya ona wadowana mumwe munhu futi anotokupa basa rikutoti hauchatonidi kukwereta. Hausatombozviona? Hausatombozviona kuti kuno mumwe munhu sometimes kuno mumwe mufesi so waitamba naye so ukakumbira chokuti anokuita kumbira chokuti nobva aita arrogant akafunga kuti uchafa. Tobona life yako ritongoenderera nemunhu iyeye. You know that. So arrogant people should be ignored. So if you meet someone are gracious, emulate them. Kopa, when are gracious are good. You should copy their behavior. Mukope. Ukona munhu ari aspirational, ane vision. Mirandi kudzei vanhukadzi nevanhurume. Ukasangana nemunhu ane vision. Ndoda kuzovaka chikoro, ndoda kuzovaka chichi. Don't laugh at them. Don't discourage now. Uchichivakadeko mari yacho neone ipo chitadza kuti sunga shangu. No. Ukaona munhu ane vision yake ndoda kuvaka chikoro, zvinoita. Even deep down nyazozoti dzahope dzechandedzi. Do it. Encourage munhu iyeye. You will thank me later. Kune vamwe vanhu vanombofila kuti dai ndakamudiscourage. Ndoda kuzotenga zirori rangu. Vati vane marori zvino 3, 4, 5. But mazuva vachitaura vangasina kana cent. So imagine dena wakava encourager. Anati unoziva ndaida kutenga rori ndakaencourage uya ndikupe $5 samari. Even munhu ari kuda kupeswa kesi yake yellow chaiyo, encourage them. No shamari, go and get your human rights. Enda kukoti shamari. Unyaza kesi dzingona kesi yake kesi angaiwini. Anogona kuinda one day ndozi munozati ndakazoita munhu yakandani hozika kambomuka 4,000 ndika notika 5,000 because zvimwe zvinhu unoinspire nazvo munhu ka kungoti it's possible zvinoitika, it's enough. Remember kudhauta kwako nokusadhauta kwako hakusi kunoita zvinhu zvifambe ka. Zvinhu zvinongofamba noMwari vakati zvichafamba nokuti kesi yacho iri strong. But dzimwe dzenyu character dzinotodiscourage munhu, zvotinodiscourage munhu, zvaya zvokudiscourage munhu. Pedzisira torega kuita zvanga achida kuita, zvanga chatomubetsera, hanzi makachena. Thank you. Macomments enyu ndiri kumaona pa ndozama ndiconcentrate tikazotaura zvomucheno katozosvika kure. Thank you so much. Ndichakomenta after. Thank you so much. So ndandapa chi ukaona munhu ari strong,
even usina muscle, support them. Munhu ari strong ane muscle kundewo, just support them. Mira upa side navo musupporte. Unazati kana vanhu akadarika wakati kune vamwe vanhu vari strong, mukomana uyo, timu remukomana uyo. Because waona one strong person beside you, wadowa was strong newewe. You don't know that. Ukafamba nemunhu ari strong, vane mazimasuru mamonya. Ukagarawo nemamonya, even uri skinny, wadowa monya. Do you know that? Ukagara uine mamonya, usiri monya. Tarisa vanhu vari too skinny vanofamba nemamonya. Haumbonzonzi pane vari skinny unotya kumamisa vanotya kurohwazve. Wakambodena munhu akara skinny achifamba nemamonya, unomudena uchitudi. Haungangoti kokakwatugwa nezimonya, zimonya rakatojarira munhu wedu. Saka munhu ari skinny akangotanga kusapota nevanhu vari mamonya, adovavo monya. So if you meet vanhu vari strong, support them. You don't just support them. Toenda pai. Yeah. Wakaona vanhu vanonamata, godly people, vanhu vanonamata, bless them. How do you bless? Mwari ave nemwe. Kwandi vanhu vaMwari. Mwari ave menyu muranda washe. Vanokurangarirawo rimwe zuva munamato yavo iyoyo. Poro unoona munhu ari powerful, unoona munhu ari kuzvinamatira, wakutomukira, maprofita enhema aya. Zviri nani ubhilive muprofita wenhema kuti muprofita weshuwa. Pane kuti wozodhisikava kudenga kuti munhu wakati muprofita wenhema anga ari muprofita weshuwa. Do you get me? Zviri nani akuti muprofita wenhema ndeweshuwa, wozodhisikava kudenga ndakaita mistake. Pane kuti muprofita wechokwadi ndewenhema, wozonodhisikava kudenga kuti muprofita wenhema uyu wechokwadi akati muprofita chacho aidokudza zviri. So just respect munhu anongoti munhu anongouya neshoko raMwari, ingomurespect. So anyone anongouya zvake neshoko raMwari, munhu anongouya neshoko raMwari, murespect. Handisi kuti muteedzere, but bless them. Amen. Mwari akanaka. Mwari akuite zvakanaka mufundisi. Ndichambodarika zvangu. Don't be stupid about it. Handina kuti bvisa chegumungonokanda ingomublessa nemuromo. Mwari ave nemufundisi. Handina kuzoti ukangoona pakangoungana parutogwa zvipo kanda. Just support them. Bless them. So ndati if you meet elderly people va respect, vanhu vechikuru ndati va respect, izvo ndambotaura nezvazvo. When you meet weak people, any person you find are weak, help them, strengthen them. Zviri nani uva encourage ne something else, usasiya munhu ari weak achiparara, try by all means to help them. That includes even munhu ari kushotegwa nemari. Ingova nesystem yokuti ukangoona munhu achishotegwa nemari kana kuti achita senge ari kucounta macoins, ari kuita senge ari kushota macoins ake, wongomuti how much do you need? Vamwe vacho vanokwanzoti I'm okay. You put this pound. Zvinoseva time yako. Vamwe vanhu vamuri kurega kubetsera ungashotegwa ne10 cents. Iva nehabit yokuti kana munhu achishotegwa ne-something unzwe kuda kumubhadharira. Zvinomeka ndo zvatoita. Sometimes kumusha kwake ndikafamba, handisi kuti munditeedzere, kumusha kwake ndopinda maTM yame ndendiri paqueue. Ona mwesekuru vari kutsvaka, vari kukaunta bondi. Ona chinhu chavakaisa patafura ipapo choita $1. Pari kunyatsona sekuru vari kustruggle kuti mari yavo ikwane. Sometimes I just say, okay sekuru, tora izvo ndakubhadharira, ndabhadhara. Votora change. Tuma blessing tinozokuteera ipapo tunotyisa. Unaona sekuru ivo vanogona kuenda kumba kuti vazukuru vangu vese vandinavo muupenyu muno hapana kana umwe akambondipawo $1. But mwana uyo handimuzivi ndewepi. I do that a lot. Public transport chaiyo kumusha. Kongono kana unayo usaita usina. Kana unayo. Unaona $20 unogona bhadhara vanhu vakawanda mubhazi momuya. Kana une extra $10, just do that. Ukangoona munhu ari weak, strengthen them. Weak in terms of mari, homwe, chichichi. Pachikoro chapo ukangosvika ukangoona chimwe chana chisina uniform, chakapfeka kana jezi rezanu hachina uniform, unogona kungobvunza size. Mwana anopfeka size ani? Mune dzimwe uniform dzamurotengesa here pano pacho? Wavhizira mwana wako yes. Mune dzimwe here uniform dzamungotengesa ipo panapo? Dzoita mari $6.
ndombero tenga mupe mwana wayo adarikawo. Odzika kumba osvika kumba kwaye watengerwa nani? Pane vamwe mama vangu waya vakanditengera. Mai iye nogwada, Mwari baba ndinokutendai matuma nhume yenyu, wedzerai patapudzika. Boom. Ungona zvimwe zvimakomboro zvokutera. So izvi zvandokudza izvi zvinoshanda. Kana ukaona hard working people, encourage them. Hard working people kazhinji kacho vanopedzera maboss kumberi uko. Vanopedzera vafuma kumberi uko. So any hard working person, even achita basa remanga munhu anoshanda chitimba pasine foshoro, vaitimba pasine foshoro kuma 1990 1991, vazhinji vacho izvinova mabusinessmen. Saka imagine dewangu kwava encourage 1991, unogona kuona kuti vane shamwari nomwe munhu akafuma. So kutamba sokusei. So hard working people vanoda ku encourage you. Ukaona mwana ari kuverenga mabhuku, achiverenga mabhuku, encourage mwana iye. Encourage. Kuti zviri kupinda here izvozvo. Zviri kupinda here izvo. Muri kungotambisa makenduru. No, encourage them. Ukamita vanhu vari kind, esteem them. Vanhu vari kind. You know. Ndambotaura ndikati munhu ari honest, promoter munhu ari honest mulife mako. Promoter munhu ari honest mulife mako. Kana munhu ari vicious, mureward. Munhu akakugonera, mureward. Hapana munhu asingagoneri. Kana munhu akugonera something, reward them. Munhu akugonera something, reward them. And azitaura ndikati evil people, run away from evil people. Kana pane munhu anofanirwa muroi, tiza muroi. An evil person ngaatizwe. So ndapedza. So ndochitaura manje, nyaya ndachitaura ndekudai. So in general ndichiconclude manje, mulife mako kana pane munhu ari kuita more in your life, don't ever usamurega achigara pasi, mupe chigaro chepa chiri close to the highest chigaro in your life. So regai ndikupa example yewedding. Even Jesu akazvitaura, kana pane wedding iri kuitika, makambozvinotsera kuti munhu anenge akacontributa stereki pawedding, akaprepare, unogona kuona chair chinzi musagara pachair iyi, musagara pachair iyi please. Idzi chair dzira mahigh chairs, anonzi mahigh chairs aya. Dzimwe dzenguva mahigh chairs aya akachengeterwa people who contributed a lot pamuchato ipapo, financially, or top people. Ndio zvanofanirwa kuita muupenyu hwako. Munhu wese ari kucontributa in your life for the better, mupe high chair mulife muupenyu hwako. So ini ndikauya pao ndikakuona hedha iwo, ndofanirwa kuona vanhu ari close to you, zvotondiudza how much they've contributed in your life. A lot of you guys munoestima munhu asina kana chanombokubetsera muupenyu, ari useless. Kune vanhu ari useless. Haakuencourage, akakuona uchita basa haakubetseri, akakuona uri matrabo haakubvunza kuti what's wrong. You keep them. Machero maboyfriends ariko maboyfriends amunawo. Ukati ndichamboverenga hakuencourage kuverenga. Ndoda ndochikona ndokuti siya mabhuku ayo. Ndoda kufuma nepiko wewe. Ndoda kufundira vane basa rei. Zvese hapana chanombokuencourage. But you are staying nemunhu asingarespect mai vako, haasi tomborespecta family yako, haana chanokubetsera munhu. Haana, if he is not adding in your life, munhu is definitely subtracting. So nyaya ndikudza ndekuti vamwe vanhu vaunavo mulife makomo, urumbo vatarisa here vakapa mahigh chair kuti vanhu today deserve to be pamahigh chair. Vanhu vese vari unavo mulife mako imomo vari kugarisa pamberi kumuchato wako. Life muchato, life yako in general muchato. Muchato ndigere panapa ndiri pa high chair. Who is on my left? Who is on my right? How much are they contributing in my life? So give them higher chair. Someone who contributes to you financially, anokukweretesa mari yewe, anokupa $2 yakashota tu, mupe chituro chake muupenyu hwako. Ndiye munokutanga kuinvita kupati. Ndafunga kuita pati vamwe vanhu vanokubetsera vanotonzwa nevamwe vanhu vasingambokubetseri kuti kongochiziva yane birthday. Takatoinvita kupati kudhara. Iye anokubetsera everyday asingazvizivi. Dzidza system yokuholda people who help you more, people very close to you, give them a high chair in life mako. You'll thank me later. Vamwe venyu
munointroducewa kumusikana waunozotonorora. Musi wokumuchato iyoyo munhu iyeye akakuintroducewa tomukangano chero kuwedding. So ndakazokanga kuinvita kuwedding. Really? Kana ati ukuintroduce kumunhu waona sebedza padhuze mune musebedze padhuze anogona kutoenda unozati ndakaita kuti udiwe nemukomana, please usazondileta down. Atochinja behavior yomunhu ari kudanana naye uyu. Vamwe venyu munointroducewa nemunhu akuintroduce boy vofunga kuti anoda kukutorera. Saka dai anoda kukutorera kuintroduce here. Unointroducewa neshamwari yako mukadzi, obviously akanaka kukukunda. Wotangoita jealous kuti akandintroduce kumukomana, ndakutya kuti akaramba achihenga around mukomana uyu anozonditorera. Dai anoda kukutorera asina kumbokuintroduce zvavo. Mupe high chair agara ariwo padhuze newe. Ndiye tisaita senge vanhu vokumusha kuti chikwangwani chiri kutaridza kuti Harare ndo chinobiwa. Vanoba chikwangwani ichocho chakanzi Harare, vonogadzirisa mugomo. Woona mugomo wakanzi giveaway. Mugomo wenyu wakanzi giveaway. Asi makanogadzirisa maprofita mapostori. Chigiveaway sani chabvisiwa. Chanogadziriswa mugomo. Kumusha una munhu akatakura mugomo wakanzi giveaway. Giveaway sign. 2 months later hama yako inofa ipapo bozi pane giveaway sign yabviswa yoroverana neimwe motikari. Utoenda kunhamo muchitochera mvura pamariro nechigiveaway sign ndechachiripo munhu asina kufa. Hanzi hello everyone, ndichangokubata ere gaiti teerera. Masvika ndatopedza. So ndiri kuti nini, munhu anodeserve high chair mulife mako. Ngati tikachikuona soka tingokujaja nevanhu vaunohang around. Izvokuhang around vanhu handidi kunyebera. Zvokuhang around vanhu vasinga benefit from. Zvinoreva kuti ivo ndo vari kubenefita from you. Vanhu naturally the order yekurarama yakamira so. Hakuna munhu anohang around you kana asinga gain something. It might be just for company. Ndiri bored ndikambonotamba zvangu nanenge. Ari kutokuusa for his boredom cure. Ari kutocure boredom yake. So iwo kana usinga invest your time on somebody, ukaona munhu asinga invest time in you, siya man. Musiye. Vamwe venyu munoita you invest time kumunhu anokutora as an option. Yeah, kune mama relationship yokuti iwe ndiwo uringochesa munhu iye hachakuchesi. Leave. Musiye kani. Akambonaka seko mune. Hakuna munhu akambonaka zvirombosvika kwese ikoko. Ari kuda kuinvesta in iwewe ndiuri kuinvesta. Listen, munhu waunofonera akafoka 5 asinga return call, siya man. Musiye. Unowana zviri nani. Ndandiri busy. Investa kumunhu. Investa kumunhu anokudzorera investment yako. So ndo nyaya ndandinayo nhasi iyo, ndo live yangu yanga inayo nhasi. Ndatopedza so ndotomboti chacha ndotombobika. Tatopedza live. Ndo zvandarango ndikokudzai. Mainly avoid a fool, don't hang around fools. Saka iri bo vanhu vashe moita weekend yakanaka. I love you all. Vese vangu vachiti kuchena ndichazovesa comments, but I really care for you guys. You know, you take care. Thank you so much.